Magadi Zimbabwe, Magadi Africa. Aiwa, mazuva aya aswedera, mazuva aya asvika, mazuva aya asvika. Veduwe, muyeuchidzai vamwe kuti mazuva aya asvika. Rangaridzai hama dzenyu kuti mazuva aya asvika. Mutambo uya watiri kukokwa, watiri kudeedzwa naTenzi Michael. Musi wa 27 na28 mazuva acho asvika. Veduwe, upenyu ndehwako, unoda kungwarirwa. Uyai mugonzwa Tenzi Michael vari kuti chii pamusoro pevarohi venyu. Uyai mugozvinzwira kuti aiwa baba magirazi vagara ndicho chikara chavarohi. Varohi vanobvunda kana vavaona. Vamwe uchitosvika patanga kumhepeni murohi utanga kutanga kuti mawireneni pano mandineni. Aiwa munozviziva kuti baba magirazi, baba magirazi vanopedza. Havatapudzi asi vanopedza. Isu tiri kutofamba mutsananguro, isu tichifamba kudai tichaenda tine tiripo futi kuti tigowa dzimwe tsananguro, tigofamba mumweya tichizwa zviri kuitika paupenyu. Dare rinorongwa rose nevarohwe vako, unorinzwa zvavakakuita kuti zvinhu zvako zvisafamba, uchazvinzwa kana waya kumutambo iyoyo. Veduwe, upenyu ndehwako. Veduwe, matambudziko ndimi munawo. Rangaridzanai zuva iri, zuva iri ngarikukoshei iri zuva iri. Veduwe, palusaka paiti pane basa apo paifuse up chiremba. Ndakatumwa we kanise.